nyika yeZimbabwe yazviramba ikakanda maoko mudenga ikati chii chiri kuda kuzama kuitwa ne the regime. Panapa panokuwa kunzi Vice President Kembo Mohadi vanoitwa the guest of honor at a symposium on industrialization and economic integration. Pari kuonekwa kunzi VP Kembo Mohadi vanyazi kuzivikanwa nenyika yese kuti aiwa his health status panguva ino haina kumira zvakanaka, but they continued to appoint him as guest of honor. And subscribe or like on the bell icon. Panapa according to multiple occasions anoonekwa achizama kuresign. Panapa mudachikwa pachinzi people must allow comrade Kembo Mohadi to rest. Beyond these health concerns, we must recall that at one point he admitted that as a nation we were left without proper information on how to run an economy by the rotations. Yet today, he is made guest of honor at a symposium on industrialization and economic integration in a country that is heavily deindustrialized and economically struggling. Honestly, what meaningful insight is he expected to offer in such a context? Thomas Kwamdanyoko panapa vanhu vachizviramba vachiti aiwa munyika inoonekwa kunzi haisimbori industrialized panguva inoyi inozama kuda kuholda ava kutora guest of honor. Most or the worst mistake yavaita panguva ine kuonekwa kunzi aiwa VP Kembo Mohadi voita the guest of honor. Panapa vanhu vachikuya panapa vachikomenda vachiti aiwa our economy iri kuchitostruglawo dzemastruglawo ari kungoitawo VP awa neutano hwavo achiti aiwa panguva ino yatinoona kuti on multiple occasions akauya akakumbira kuresigna pane kuda kwemapower struggles nematensions ari kuita muthe regime. Aiwa vari kuumisa vachimononodza kunoresta, but ukuona kuti aiwa vamwe vanhu vari kukomplaina pamusoro pazvo vachiti this guy must rest. Ingatonzi pamwe tingatomboiti abuse just because anototadza kutomira for long nokuda aiwa kweage. Tiudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pane comment section yedu. Mafunguro enyu, subscribe or like, on the bell.